Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Vantu dziri kumbere makadini ndiri right nina minimi aiwa ndiri nani kwamabva kuri sei kuri naniwo zvako kuri nani handiti kumushando kupi ndobva kuonde valley ndikunzwa vakachimanyika kari kubuda handiti kuonde valley nechepapi pacho kusagambe sagambe zita ndiani rakazara ndonzi liya nyamutsaka nditika indinonzi Robert Tapfumani. Ndakanzwa vanhu zvadzimanifonera mukati mune nyaya iri kunetsa mukati memhuri menyu chokwadi mukati nyaya yakambobuda pasocial media yakamboita sei ndakati no that's fine indogona kunge ndakaiona pamwe ndakakanganwa kana kuti yakandipfuurawo handiti muchitanga kubva pekutanga ndotonyatsontsanangurira inyaya yei uye zvakafamba sei kuti tizosvika pakuti imimi neni tigare takatarisana muchindo dzenyaya iyi zvakaitika ndezvokuti muna May 2023 yes baba wangu wakashanya wachienda kumba kuhanzvadzi yawo kunonzi kuZindi kuri kwaHondi ikoko saka pawakaenda ikoko wakasvika wakatumwa hanzvadzi yawo inoita zvekurapa saka yakatuma baba wangu inini kuti endai munotsvagirawo mushonga namukoma mwana wemuning'ina wababa atova kuma 40 something years saka wakabuda wakaenda mira tisataenda pavanotumwa handi vana teta matiba tete vano ing'anga vanorapa vandasi ivo vanozviti vanorapa vanoti vanorapa vanhu alright mati vanozviti ndoziva kuti panogona kunge paine maemotions ari kuiswa mukati handiti imi muchikura muchinzwa mainzwa here kana tete vanorapa tainzwa kudaro vanorapa tori mudzimu wemusha kana kuti ivo vanoti ndinongorapa handisvikirwi ndomataurira vanoita vanoti mataurira wakaita wachimbobuda futi pane imwe waita hawasvikirwi vanongorapa zvirwere vanoziva mushonga kuti mushonga wakati unorapa chakati mushonga wakati unorapa chakati handiti saka pachirungu totovati ndihebalist ndofunga handiti no that's fine hatichindai pana baba vakashanya ikoko muna May vachirega ndimbonoona hanzvadzi yangu ndibudewo chaiye yes baba 1 mai 1 mukuru ndiani mukuru ndi baba wangu ndo first born mbamawo mba mune vakamira sei mbamawo mune vakomana 2 wakomana 3 nevasikana 5 baba ndo wekutanga baba wangu ndiye first born handiti uyu mukomana wawakaenda naye first born futi mwana wemuning'ina wababa handiti ndokushanya vakati mwanangu atimboshanyira tete uyu mukomana vanotogara pamhiri nepamhiri natete baba ndo wakashanya wachibva kusagambe wachienda kunozindi saka pawakasvika ikoko hatizivo zvawakataurirana kuti asi takazongonzwa kuti waenda unotsvaga mushonga mugomo baba wakatumwa natete wakatumwa natete kuti vanotsvaga mushonga handizivi kuti wangaine kuda pamwe wangaita client yangauda kudini yangauda kubatsira mushonga usiripo pamba ndobva waenda mataurwa zviri kuitwa zvinzi havana kudzoka first day havana kudzoka second day havana kudzoka I'm sure mama wangu inini wakazofonerwa kubva kuHarare kunoku nehanzvadzi yemukomana akaenda nababa ndiye akazowafonera achiti wana baba warunzi havana kudzoka kugomo kwawakaenda igomo ripi iri kana muchinzwa kwavo kuti vakatumwa gomo ripi gomo rinonzi nyanga ndo gomo ravakaenda saka gomo iri pawakaenda havana kudzoka ndo baba wana mama wangu wakabva kupi kusagambe wachienda kuti vanonzwa kuti zvakamira sei yanga ya third day fourth day saka tete awa zvakanzi waenda kupi matauro zvazakuita kunzi waenda kuParuda police station kuti waende unotora tsamba yekuti waende unodini kunofamba kuti vanobvunza kuti havana kudzoka sei zvimwe wabatwa newe-national parks ndo zvawaifunga saka isusu hatizivi kuti wakaenda here tete vanhu vakazotera kugomo vakazotera vanhu
pawakaenda kugomo ikoko vanhu vaiteerana kugomo wanga wakutsvagawa nababa. alright. Saka pawakaenda kugomo ikoko ndo pawakasvika vachibva vanzi kunational parks vaiti hatina kubata chii vanhu vakadaro. ndobva wadzoka ndo pawakatanga vanhu ndo pawakachitanga kutsvaga manje kubva muna Mei imomo June. Tete vakaenda kumapurisa. Vasvika kumapurisa vakasvoti conversation yavaita nemapurisa yavakaita nemapurisa hatisi kuiziva. Ndinganyepa ipapo. Okay. But iwo matauriro avaita vaiti ndoda unopiwa tsamba yekuti ndikwanise kudini kuteera kwakaenda nevanhu. Saka ndo pawakazotuma vanhu vachienda kupi kugomo ikoko kuti wateere kugomo kuti waende kuma offices ku national parks ikoko. Aituma nditete. Saka hanzi vanhu wakaenda sa wana udini hawana kuona vanhu. Makadimko Tripeno makadiwa. Kumushande kupi? Kuwande vale kusagambi. Anditi kumakomo yo. Zita riziri ndiani? Francis Nyamsaka. Francis Nyamsaka. Anditi mukomanda nzwa makati regai ndimbouya tigare pasi tikurukure. Mune nhau iri kunetsa kana kuti iri kukushungurudzai semhuri. Makati aiwa isuka tafunga kuti regai timbouyawo titsvage vanhu vanoita sei vanogona kutibatsira. Muchitanga kubva pekutanga mukoma nyaya iyi yakafamba sei yekushayikwa kwababa venyu nemukoma wenyu? Baba zvakaitika baba kumba kwedu ingori honde vhari yese asi kuti kubva tiri kumagumo guri nekubhodha baba akabva kumba achiti angamborwara mazuva apera aita kunge arwara bvati tetesa zvavanorapa nekwazi wakangotaura kuti iwo ndiwo wakataura hatizozivi wakataura kuna mama kuti ndaumera kuna tete nditomborapwe mwiri yangu yasita zvakanaka. Vosimuka musi wa26 May wakabva pamba yanga iri Friday vati Saturday Sunday Monday makuseni manje ndiwo pawamukira kuenda kugomo riri uko side rekunyanga uko riri side rekwedu kuhondevhari uko ndoko wakati kwaziita watumwa wakanzi watumwa unotsvaga mishonga isaisaziva awa mama kumba uko wanga wasutoziva wakangoti munhu aenda kupi kwatete unobatsirwa kurapwa ikoko. Kamira tete ava ukama hwatete nababa venyu munhu watiri kuti tete wakamira sei? Tete yanzvadzi yababa yekutobarwa nayo chaizvo kutoti baba ifirst born vakwauya umwe musikana number 2 koita mukomana kozoita tete ava number 3 4 handinyasoziva ipapa. Anditi no it's okay alright. Saka manje waenda vana baba vakazi vanokudzoka isu hatina kuziva kuti vana baba vanokudzoka tete vanotaura kuti baba vanokudzoka havana kudzoka kubva kugomo kwawakaenda musi wa29 May iyoyo vadati Monday chipiri chitatu china ndo patakazonzwa isi ndinogara kuno kuHarare ndakufonera kuti kwazi vana baba vakaenda kugomo havana kudzoka kati mataurwa nani kazi taurwa nehanzvadzi yamukomana akaenda nababa akaenda nemwana wababa munini mukomana wazi havana kudzoka ndiye afona manje autofonera mama kuhondevhari uko nokuti distance inobva pamba kwedu kuenda kuko inoperwa $2 kuenda ikoko nemakombi kana riri bhazi hombe rinobva kuno kuri nokuita $1. Saka mama wakatozotaurwa nemunhu akabva anga ari kutofona ari kuno akatobvunza kuti pamwe sango racho zvawakauya pamwe wakazongorasika wakabudikira wakusaidhi rekumba ukwedu uko kazi kuno vana baba vanokusvika uko kazi havana kudzoka kwawakaenda kugomo uko kazi zvino aripi mama bva watokwira bhazi kuenda kwatete kusvika koziya vana baba havana kudzoka vangosvika tete waya kuti tamboenda kugomo kunotarisa tambotsvaga zvemapurisa kuti tipiwe tsamba yekuti tinobvumirwe kuti titarise kuti tibvunziwe national park kuti havana kuhere havana kuvasungerera kuti havakuti titenderwe kupinda titarise vanhu vaenda vakadzoka vakati vekunational park vati hatina vanhu vatakamboona kuno kumba vadzoka kumba vasvika kumba mangwana acho wakamboenda futi ini ndasati ndasvika kumba nokuti akazodzikawo kumba ndakazodzika ngarazuva kunga rechi4 zvataurwa kuti baba havasi kuonekwa ndakasvikawo kumba handinozosvika kwatete nekuti akatona kuti tete havangoratidza kuti kana kuti vachauya vangoita nga zvisina hanya here kuita nga zviri kudini isi takabva taenda kwasekuru nokuti kunogara vana baba kwana tete uku ndokwa kuna ana sekuru baba wababa wavo uku ndokumara nekumwe chete ako kune kadistance ndokuna ana sekuru wangu kwakabva mai wangu
saka takanogarira kukwana sekuruku nekuti ndokwa kuri futi kudhuze nekugomo kwataida kuzoenda notsvaga katakasvika tikanotsvaga zuva rokutanga pataenda kugomo patashaya rechipiri taenda nevanhu vomara vanotibatsira vari kudawo zvokubatsira kuti tione hatashaya takaita kunga 1 week tikutsvaga hatisi kuona vanhu kusvika patadzoka kuno kuHarare tete vaya ungoti kana kuti unongoti imi munoda vatsvaga hama dzenyu here muneinawo tete tikati zvino zvinotaurwa nemunhu anotaura kuti hama yako inozi hanzvadzi yako haisiri kuonekwa apa ndiyo wakaituma wotaura futi kuti vasiye vachauya munovatsvaga saka iwe waiti manje chawainyanya kuita manje waiti kwazi kugomo rawaenda iri rinoyera saka pamwe watorwa nezvinhu zvemugomo vakagara varimo mugomo imomomo saka kunoyera vachauya ndo zvavaitaura saienda kugomo kuya vanhu vanoombera vaita chi vanhu vachiita tichitsvaga tichishaya kusvika tatoona kuti mumbacho vana tete wao tautoona kuti zvinoitika kwedu kutaura chokwadi kune mabhinya saka enda hatisisina pfungwa yekuti toti vana baba vakatorwa nezvemusango zvatinombobvira takambozvinzwa kubvira tichibarwa kusvika zvino anobvira takazvinzwa kuti kana kuti pane munhu akamboenda kugomo akasadzoka akazoonekwa kana kuti akambogara mazuva akadaiso achizodzoka takatongoti vana baba vavo mabhinya hatichambofunga kuti vana baba vachadzoka saka takagara kusvika ana tete ongoti vachadzoka musi patazobva kwekutanga ipapapo vana tete vangu vari ikoko kuna tete pana masisters yavo vavanawo 3 pane 2-3 vakauya vari kwatete ikoko kwakauya kwanga kwabva vana baba vachizoenda kugomo isi tiri kwana mainini kwasekuru kwanzi abva wafona umwe manheru kazi taurai vana chipararai muende kudzimba dzenyu muende kumabasa kwenyu nokuti vana baba vachauya aifona ndiani ndio vana tete pane umwe tete wakafona muninawo ngaachidzokera henyu mabasa vachauya wega muchazongona vauya isi vatagara tikadzokera kuno kuHarare tagara moyo waramba kwazi uyai futi titsvage pane saidi rimwe ratakasirira kutsvaga tichidzoka futi tichitsvaga iwo hatichambobatani tautongoona kuti ava chavari kuda vaungoti hazvisisina basa vachauya zvaita kunga zvekuti vanhu vakaenda vachauya isi tautoti zvekuti vanhu vachiriko hatifungi kubva May, June, July, August tingotsvaga taimboenda tichidzoka tatozogumawo taneta tikati hapasisina zvekuita baba patagarawo kusvika zvino izvi pamborina bamunini vamwe vanga wasipawo vakamboenda vanga vari vanoshandira kuMozambique pavakauya vakamboitawo zvekuti mapurisa ambotibatsire kutsvaga iwo mapurisa epapo apa paruda paonapa hatina kana hanya takaona vari kuita kana kuti vari kutibatsira kana kuti vane chavarikuita kuti vari kutibatsira kuti vaingoti kwakasvika tinongoeginoiwa kazi hatizivi manje pamwe vanongaiziva naona tete kana kuti hatizozivi zvinenge zvichiitika taingoita saka takatoona kuti kana kumapurisa kwacho kuti tiende kutopedza nguva nekuti hapana chinhu chiri kutibatsira tinongoenda vana vanongoti kuzovafona kuti zvakadii kazi ndandisipo pane kwandandiri ndauya nhasi kuti nyaya iri papi akaya havana chaunotaura chinhu chiri sechi ngatisadhiri nakuti abva tangonyarara kusvika tagumirwawo ndopavo vazouyawo tikwazi pane munhu wandaona uyu ndiane foni inoita zvoenda abva ati ndaona pane vanhu vanoziva vanogona kutibatsira ndobva azondifonera ndoshanda kumbari mupedza namo abva ati uya tendi pandauya pandifonera mabvandaroyavo kuno kuti pamaitsvaga imimi even muri kuvillage kwamanga muri amadziko amai maitsvaga nani isusu kazhinji tanyautsvaga newe kwamai watori nokuti vana mai vakabarwa vari vasikana 7 vese vakauya kubva kuvarume vavo vakauya vakaungana tikatsvaga ndo andaitofamba nawo kazhinji uku kwese kwataifamba kuti tibatsirwe kuti tiuyu titsvage kuenda kugomo ikokoko ndiwo wainga watotibatsira ava manje ava ndazoita zvekutobvunza kuti vaitoya kana kuti munhu 1 kana kutoshaya kutozoita patakazomboenda nawo tete vakaita zvekutoti vanhu vari kutoti vamwe vaiti tirikufamba kuchiona vaiti kwazi kwamurifamba ita kuti tete vange varipo ndo pavakatozomboya kawa takaenda nawo ngakatuka 1 ndo patakangoenda nawo tete hapana futi takazombofamba nawo kuti tikuenda kunotsvaga kugomo baba munin'ina wavauya anzwa kuti mukoma nemwana wake handiti vakadisapia matanho akatora iye sababa nehama akaitimira sei
uyu munin'ina uyu wanga aishanda kuMozambique akaenda kumapurisa akamboda kutsvaga maprivate vakamboenda asi kuda kuti wanga wari weprivate hawaini nezvehurumende avo vakazoti nyaya tida kuisa kuhurumende kuti uyu mapurisa ehurumende kuti wanyanya kuchienera saka pawakabva wadzoka futi wakaita kunga 1 week kunga 2 weeks wadzoka futi kuMozambique saka pawadzoka panyaya yakambohodheka kumira wakadzoka zvine zvedecember uno watanga futi kutsvaga futi vamwe wazi wakadzika pakati paDecember kuma 17 tasvika muChristmas asi ndakamboenda kundoona kuti ndibvudze vakati handisaindaziva kuti akadzika wacho ari kuitei ari kudini hakusati pazivikana futi kwakaenda munhu here handisaindaziva ipapo asati waziva kuti ari kuenda wacho akaitei nezvaakaita asi mazuva kutanga pawakaenda takatobvunzwa navari kumusha kuti pane vanhu vauya mapurisa auya kuno ari kufambira nyaya yababa wenyu iri kuti asi yezvino zvapana kuti pane zvatanzwa kuti pane zvakaitika. Matimimi tete baba vakabva vachienda kuna tete vachiti miri yangu haisinyadzonzoka zvakanaka. Tete ndichiremba. Tete ava kubarwa kwavo wanga wasingarapipa asi airapa ndisekuru baba wababa vangu ndiwo vanga vari n'anga saka baba pawazoti wakura wakati vana varoda kurapa ndiwapi vamwe wakati wakapiwa kuti ari magona vanopiwa hatizvizivi kuti hatinokura hedu kwazvo vakati ari kuda ngawe umwe nomwe akapiwa gona vamwe wakabva vati baba isu hatizvigoni vakabva vadzosera magona ekuti ekurapa vadzosera saka vatete vakati ndinozvigona pari zvino izvi ndingatoti ndivo vari kutoti ndiri kurapa tete ivavawa. Asi muchinzwa ikoko panto here vanhu vanenge vachiti tiri kuzobatsirwa apa nemurapi iko hatizozivisu nokuti hatigari padhuze navo asi ivo vari ikoko vanoti vanorapa nekuti baba nekubvira vaimbotumwawo waitumwa kunotsvaga mishonga asi manje kwaitumwa kunotsvaga mishonga kuMozambique ndokune mishonga wabvira sekuru vachiripo waienda kuMozambique kundotora mishonga vachidzoka vachienda vachidzoka wasvika sekuru azoshaike sekuru vaisanya kutuma asi avatete manje avo vaituma vaingoti paperera mishonga endai kuMozambique nekuti mishonga wacho vanoti unowanikwa kuMozambique utonewo kutsoka kwacho unotoziva kuti itsoka revanhu veKwanyamutsaka rinototsvagwa nevanhu veKwanyamutsaka mishonga hakuna munhu anogona kutsvaga mishonga imomo ndo kwaitongotsvagwa mishonga iyoyo vachiuya baba vachitora kana ivo tete vaigonawo kuti kana vadai vaikwanisa kuenda vachitora ndo kuzoti baba vaigara vachienda shuwa vashaika vana sekuru vavo vachitumwa navo tete vaitoenda vachiendesa mishonga vachidii asi iri vazoenda ka1 iri manje iri vasina kudzoka ndiko kwandatanga kuona baba vachiti vaenda kugomo uku kundotsvaga mishonga uku pawatadza kudzoka zvavanozodzoka ba. Makambona here mukana wokutaura natete zvatakaita izvi face to face? Tete inini handina kutaura navo asi kuti vakataura navo hawa vaingoti tete vacho zvauri kuita pamwe vanhu vemari aino vaingotaura vaitoti tobvunza tetenyu kuti nyaya yehanzvadzi vari kuita sei vaitosvika tete kuti kana kuti ndotomboenda kumashopusi kotenga muriwo wangu ndine mabhiridha ari kuvaka ndine zvandiri kuita musapero ndine tsamba vachauya saka vaitoona kuti vanhu vavo takabva tatongona kuti zvinenge zvisina hanya yekuti ihama yako yawakatuma iwewe dai utoriwo munhu wototi vanhu notibatsireiwo ndakatuma vanhu vaona kudzoka kana kuti zviri kubva zvanetsa kuti iwe wakatuma munhu kuti auyu wobva wati zve munhu hapa haana kuuya ndiwe futi wautogara pasi kuita Citibank isusu vanhu vari kudawo ndisita kutoshinga kuti titsvage iwe hausina basa nazvo ndopabva panese kuti zviri kufamba sei ndopanonondinesana nhasi kuti iyo nyaya yakamira sei papa. Handiti semhuri mune police report inoratidza kuti ye-missing person yatingati nhasi tikataridza kuti pane ndopakanoripotwa date rakati wakaripota kana wakaenda isina handina kuenda nekuti takasvika zvizvaita zvava pakati wakaenda ipo paho neipapapa saka mapurisa chaiwo ndiwayo anongoita zvaana basa nazvo handinoona kuona basa nazvo nekuti pamwe hawo handizoziva hanguba asi pamwe tofunga kuti wanenge waine kakuziva na ushamwari natete kuti nyaya isadini ishaye kana simba kana kudini nekuti ndoziva kuti imimi semhuri hamungangogara handiti ende hamuna kunge makagara panguva yese kusanganisira pakuzonditsvagawo chinangwa chenyu ndechekuti muzive kwakaenda hama yenyu kana yakafa muite chivanhu izorore murugare kana ari mupenyu adzoke kana akaurayiwa vanhu vakazviita izvi vakwanise kubatwa
Amunambodzifambira ere nyedzi? Pale kwakamboendwa kwatakaenda uko kwakamboendwa kanzi uye munhu anoita zvikuonesa pa-TV hatisi haro girazi baijira rekuti ndiro girazi ndomataurira atine zvakabuda zveshuwa ukabuda ukaona inini handina hangu kuona tira kunzwa zvakaonandaitosipo vakaona namwe vaingoti taona iwo tete ivava vanya kutuma ivava tavaona vachibuda kusvika vana baba wabatwe vari vaviri nekuti vakanga vatonga vanhu vakadhakwa vakaenda vakadhakwa nekuti murodhima vakafamba umwe vana baba vaiti akaona vakadhakwa vakapinda napa pavakangopinda iko kwakwazi kwakuma12 vanhu vaidenda kudzoka distance yacho yakareba zvekuti vanhu vaitomo kufanira kumukira chinoisa futi nezera rababa manje nekurwara kwanga wataura kuti vanosvika ikoko nekudzokera nemakomo ari ikoko zvinonetsa saka vaiti taona iko tete vane vanhu hatizozivi vachibatwa vanhu kusvika vaurayiwe vatore zvavanoda vachidini vanhu vaurayiwe zveshuwa vanhu vaurayiwa kuti tizozoti manje vanhu shingwe yatina tatinotedu dai taona vanhu tidini wawigwe hawo hazvisina kana zviri zvekuzouya ina hatizoziva hangu munhu anouya handizozvizivi izvi vanhu vaonekwa vanhu kuti tizoona kuti vanhu vakavaisa papi chaipo chaipo hatina. Chiremba aitsirai semhuri haana kuzobata dare racho kuti risvike rapera? Akati izvozvo zvinhu zvenyu zvakaitwa izvi zvakaitwa muukama saka zvinhu zvakaitwa muukama manje hazvingoiti neipapo kuti gwa zvinotorangwa nekuti zvakatorangwa pakatobvira kudhara zvichiitwa muchitoshandiswa kubvira baba varipo kusvika zvifambe zvidii kusvika baba wazobatwawo vachishandiswa zvawakaitwa izvozvo nyaya yemukoma uyu vachizoitwa izvozvo zvinotora nguva kuti zviitika 1 kuti gwa saka inini chandinoita ndichakupai asi zvichapera zvandinokuita ndinokupai mishonga yekuti mushandise kuti zvidini zvipere asi kuti zvikupera chaiko ndokuti kuti zvichapera kana yotete yenyu chaivo watova zvakuratidza kuti havasi vairamba vachienda vachidzoka ita ngoti munhu akanenharo asi utoti havachisina simba rekuti wautoshaura kuti wozvidiniwo zvinhu zvacho nekuti zvinguva yareba kubva May kwanga apera June July so taJanuary akupera atanga hakuna chati chaonekwa vanhu vacho hatizivi kuti vakaiswa papi dai vanhu pamwe vakaonekwa pakutazongoti hameno akaurayiwa pamwe ana mwari wake wachazozviona chirikuonesa ndekuti vanhu vacho hatina kuvaona. Tete alright hamuna mberi kumboti nana sekuru baba wababa handiti toziva kuti baba munini vanga vasipo vari kuMozambique nebasa vanogona kutadza kuuya kusununguka kuti vauye pana tete nevanin'ina vavava nana baba pane mumwe ariko iye baba wemwana uyu akaenda nababa uyu ariko asi chari manje atori munhu ari kutorwara zvekuti kuti usimudze kuti handi wakati umufambisa inoti hava munhu ari kutorwara. Hamuna here kumboshedzera dare kusanganisira tete ava tete baba vashaiko pane mazuva tete baba vashaiko pane svondo pane mwedzi ngatifambei tese semhuri tete vacho varipo. Wairamba manje havadi izvozvozvo waitoti murida kutinetsa nekuti mukatitora isusu tichienda vanhu kuti vachadzoka tichafamba tibva tati vanhu vauye nhasi vachabva urayiwa nhasi muchitoona kuti vanhu venyu maona watone ropa fresh ropa rabva kuurayiwa nhasi saka manje isusu hatisi zvekufamba vanhu vachauya muchaona vachisvika ndo zvazvironesa manje kuti munoti munhu akadaro munhu automira nestatement yake kuti vanhu vari kuuya ivi muri kuti vanhu titimbofambe kuti nobva mazi muri kuda vanhu vokurumidza ivo vanhu vakatorwa nezvemusango vachiziva vachauya musi wakati mimi mukuda kukurumidza kuti jeti riuye padhuze iro jeti rakazingi ndire kumberi ndo zvazvaunesa manje. Ndo rizini yavo yokuti kufamba kutodaro handifungi kana kuti ndito zvatakazona kwakamboendwa kwacho kwenini ndakamboendawo ndakatozonga ndadini musi wakatangaenda ndakatohakira chinga chindahakira chiuya ndinombobvira ndakambozviita mupenyu wangu ino ndakaita kunga ndahakira chidhimoni chatete iwavo chikabuda handina chandakataura hangu basi ndakaridza mhere zviya zvokuti ndakatozobatwa ndisisina simba ndikazouko ndo zvandakaita. Saka vanga varipo havana kutaura kuti tete vakataura pauri? Hapana, kana neno ndaingozvinzwira kure kure kuti ndo pane zviri kuitika
handina chandakataura, ndakangodizamira. Asi vanhu vaiona pagirazi vachiti chititaurapo wakaisa vanhu, chititaurapo wakaisa vanhu. Ndaitozoona kunga vanhu vari kubvunza inini manje. Apa ndandiri kumashure ndoona kunga vanhu vakaisa vakatarisa inini. Vari kutondibvunza kuti tidini, taura kuti vanhu vari papi. Ndopandakazorizamira ndakutoti ndobva ndabatwa, ndobva ndabudiswa. Ndatongoenda hedu kumba. Saka even ipapo haana kukwanisa kuudza vanhu kuti kana kupapicha zvino papikicha anotonzi taura, hatauri kana chinhu. Amai vari kuti chii? Amai nekushaikwa kwomurume wavo? Ndiwo tinenge tinawo pese panenge tiri kufamba nenge tinawo. Asi ndiwo tinenge tinawo, havasi kumbogara pasi. Saka vari kurarama sei? Vakaomerwa kuti unotozombofunga kuti unotorwadziwa, unonga usarwadziwe basi utorwadzirwa fanika kuna mama uku mai uku ndinorwadziwa zvekuti inoita shungu kuti yokomana. Hazvitsanangurikiba kuti munhu unota nguva yakareba so. Munhu kuchema munhu kamako mwedzi yese, kuchema munhu kwauku kwese kubva everyday. Kana ukafara chinenge unongona kuti pane chichirunditsamwisa, chinhu chisiri kufadza mupenyu wangu chekuti pane chisinomira zvakanaka, haufari upenyu hwese. Kusvikira tavaona hatifariba, kana kuti unyatsa kuti ndoita chinhu uchiti ndiri kufara, unotoona kuti pega unoona kuti apa handichakwani. Kana pari pane chimwe chidoita kuti apa handichakwani baba. Pane zvinhu zvisina kumira mushe, handikwanisi kuita ichi ba. Ini takadai so, nechimiro chiri chakadai ichi, hatipanitsiba. Unotoona wega kuti apa hazviiti. Unoita kudai so kuna baba chaiye akakubereka asiri kuonekwa. Hazviiti. Tete vane mhuri? Vana vavo. Vana vavo vanombotawo chii? Kungotaurawo so. Chirunetsa manje ndechekuti wese wakauya kungoti bami nawo ari kurwara. Awawo havana. Vakangoona kuti zviri kuitika izvi vanatitawo zvavo zvekuti n'anga hazvibatsirika, havadawo zvekuenda kun'anga. Vane chechi vanopinda kuti hatitenderi n'anga, asi inini ndinoita zvemapurisa, ndo zvandinokwanisa kuti ndibatsire nazvo. Vakati takaona kuti vanhu vese vari kuenda hakuna munhu ari kuenda kana kumba kwedu, hakuna kumbosvika munhu kana ani, kana tete kana ani akauya kuzoti zvakafamba sekuzombobvunza. Hakuna nazvino. Titori tega tiri vana kudaro namai wedu. Hakuna kana akamira kuti anotibatsira kuti zvakamira sei zvizodini. Wautoona kuti wese masisters akauya akagumira uko nevana vavo ndivo vanenge vakutokontrora unozoti mwana anoenda uku achiuyu. Hazvizoiti, ndivo vanongoenda ikoko. Vaitomboenda pane mazuva iwo baba vatoshaikwa iwa mazuva tombonzi vadzika kumusha muna August unobika doro. Ndikati vanhu vanobika doro rei kumba kusina une vanhu vari kushaikwa, vanhu vairi vasiri kuonekwa, vanoenda kunobika doro. Pauri unobikira doro kwacho imba yakasiva yambuya. Mbuya wacho akashaika, hakuna munhu unonoita chivanhu mumba yemunhu akafa. Ponde vazukuru havo vana vatete vanogara imomo vakangosara. Tete vakafa, vanga vakarurwa vakazoya kumba nevana vavo, vakasiya vana vavo pamba. Ndo vanga vari kungogara mumba imomo makasiwa nambuya. Saka ivo vanobva vangoti takuuya kumba kwambuya, asi hamusisina mbuya kana ani anoziva. Vana vatete vasina vati vana ane mukoma vaizombopota vachidaidza baba kuti baba uyai, semunhu wemurume vanenge voda hama yechirume kuti vaitire zvinhu zvavo zvifambe. Ndivo yavaingodaidza vachiita izvozvo. Saka ipapapa baba izvafa kudai so zvabva zvaguma. Handizivi kuti pawakaenda August iwe wakanoita sei, handizivi hangu. Asi sekuru wako achiriko? Sekuru wakasosheka, sekuru baba wababa akasosheka 2002. Mbuya ndiwo akashaika. Mbuya ndiwo akashaika 2019. Saka iwa wandiwo vanouya manje. Tikati iwa vanhu vakarurwa vanouya kuzogadzira chivanhu kumba kwavo kune zvakanaka here kwavanozoda kugadzira kumba kwedu uku. Vachiya kuzoita zvinhu zvavo vachidzoka vari vatatu. Vanenge vachiita zvinhu zvavo vachidzoka. Uyo anenge agara aripo nekuti akarurwa padhuze nepana mbuya. Mwa vanouya vachisangana vachiita zvaunoita voenda, vachiita zvaunoita voenda. Ndiyo nyaya. Saka imimi semhuri shuviro yenyu yakamira sei? Isusu hedu chandiri kuda kuti tione baba. Kana dai wakafa wakaurayiwa dai tavaona, ndio zvatinonya kuzvi. Ndopanyanya kutirwadza maningi kuti dai tavaona vauya. Kana kuri kuti wakafa wavigwawo kune vamwe. Vatiziva kuti tachema baba zvapera. Kuurayiwa hako vanhu vanourayiwa vanhu vazhinji vanourayiwa. Sizotiwo
uzoshaya munhu zvekuti unoshauza kuti kana kuti akaisira papi nepapi nazvino ndo panonyaondirwadza ipapo kuti unobva kuti munhu gore unenge uri uchema ipapapo kana dai musodzi kasabuda pasi mukatimbo zvinokukanganisa hawaiti munhu kwai kana pano munhu unoita kunga papapa ndinotoona kuti kazhinji tatova nechiyairo chehanganwa chikuita istress ndofunga yekuti unokanganwa zvinhu ukanganwa kuti kana kuti chakati ndaisa pai unotozviita nekupamusana vekufunga nengoronyanya kufunga kwakadzama kwekuti hakugumiba paunomuka usiku unofunga kuti kufara kana dai ukaenda kubasa unongoti kushanda kwacho zvinorushandei kana zvinhu zvakamira kudai so kutongoti unenge uda kurarama asi utoti apa pasisina baba dai takakufa hakurambidzi basa kuti tinoda kuti tidini tizorore kuti baba awa takavega apa. Uyu mukoma anga ine mhuri? Mukoma angasa akamborora akauyu atori mombe kwanditi ndizvozvo ndio 79 atononga 45 years 46 angasina ake asi amai vake variko? Mai vakashaya asi baba ndo vari kurwara. Alright mukoma, zvazvakanakira ndezvekuti no regai tione kuti nyaya sezvo yabuda pachena kudai so toziva kuti pane gona kunge paine vangu munzvimbo dzakasiyana siyana kuti isusu kwedu takamboshayawo baba munun'una kana amai vedu takazofambawo tikaenda kwakati saka tinoimba kuti vari kuona vanogona kutipawo mazano iwayo kuti imboendai kwakati kune n'anga nhingi inoziva, endai kwakati kune muprofita anobva asi kupedza zvese. Ndo shuviro yedu nevavariro yedu ende kupera kwazvo kutaura kwamuri kuti ndikokuti baba kana vakafa ngavawanikwe mabhonzo avo petwa chivanhu vovigwa kana vari vapenyu ngavadzoke kumhuri yavo handiti aiwa regai tizvisiye kumaoko evanoona toona kuti pamberi apo tinokwanisa kuwana here zambuko rinozoita kuti muve neclosure semhuri. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.